Makadi muri yeZimbabwe kumativi mana ese enyika. Kusangana zveko anoita muzana nhasi pano paZim News Live YTS tichikupai ma-updates latest news zviri kuitika muno munyika yeZimbabwe. Saka ndinokurudzirai kulike, kukomenda pamwechete nekusubscribe kuti murambe muchiwana nhau zvizere pano paZim News Live. Panapa pane nyaya inokashamadza yaitika iri kuratidza kuti kunyange isusu tichiti tine malaw enforcers vatine ruvimbo navo mavari vatinoti ava ndivo vanotichengetera nyika yedu, asi kana tozoona vachiincludiwa vachinvhurwa mune zvinhu zvakadai so ndopatinoya tokashamadzika, vanhu ndopamuona vanhu vozotanga kuvhunduka. Panapa patine nyaya yakadai so iri kuti criminal investigating officer with the Zimbabwe Republic Police has been arrested over allegations of attempted robbery in Victoria Falls. Pakaipa muri yeZimbabwe tiri kuona kuti malaw enforcers acho ndiwo akubatwa achiinvolviwa mune maacts asina kunaka, maacts anotosungisa, maacts asina kunaka chaiwo. Saka headline iri kuendera mberi chiti, we are still investigating the matter. Once we have all the details, we shall issue a statement, Assistant Commissioner Onyati said. A source close the investigations told CITE the police officer Wellington Ndoro, 36, is stationed at CID Ngulumane Blawayo. Ndoro was arrested together with Felias Mvula, 54, from Muzilikazi. Pakaipa muri yeZimbabwe tirikuona kuti vanhu vacho malaw enforcers ndo vakuwanikidzwa vachiita zvinhu zvisina kufanira. Saka imi mameno kuti munozviona sei, munoiona sei nyaya iyi? Saka tinokurudzirai kuti mukomende pamwe chete nokureacta pane vhidhiyo iri tichinzwa kuti imimi kufunga kwenyu muri kuti kudini. Tosangana pane vhidhiyo rinotevera. Tatenda.